Tataura nezvokwadi. Ndikaipa chabatwa nemunhu. Ndikaipa chabatwa nemunhu. Mwari aribatsira. Mwari aribatsira. Pamusoro yechangamiro dare rese ini tunoitwawo bhaji unzi kunyerezera. Tabvawo kubva kure kwagwiri. Nyaya yedu yakamira yakadai. Zvitakadai tiri vagarisani mukugarisana kwedu kwemakore akati kuti. Takagarisana kwemakore akati kuti sekugara kwatakaita nevamwe vasiripo. Takanga tine rugare kwemakore tisina dambudziko nemitauro yakawanda. Pakugarisana ipapo tine pakati pedu pane munda wasabhuku gwiriri uri pakati pedu tichigurirana nawo. Saka zvakazoitika mumakore anenge matatu kana kuti mana apfuura, murume unozi Mutoo akauya akandogara pamunda wasabhuku gwiriri. Tangonzwa kuti paite munhu wakugara shuwawo wakagara. Agara kudaro kwemakore kwenguva pfupi pfupi. Wakazotanga mashoko enyaya dzemigano neminda. Akutoti no migano haisiyo, minda yangu hazvisizvo. Saka isu pekutanga takamuti shamwari, iwe wakagara panzvimbo wakaiswa nasabhuku, isu takaiswawo nasabhuku. Saka kana sabhuku akakuise panzvimbo, uya nasabhuku titaura nenyaya dzemigano neminda. Mutoo ana kuya nasabhuku tikagara. Asi pressure yanga iripo achiti minda ndeyako achingotaura achida kusvika isusu taona kuti munhu uyu atimuziva atimunzwisisi. Zvaanozotiita mangwana atirizivi. Saka takaenda kwasabhuku tisu tikasvika sabhuku munhu wamakaisa kumunda kwenyu ari kutinetsa nokuda kwemigano. Saka sabhuku wakati nyaya inetsi ndiri kuuya ikoko. Sabhuku wakauya nemudzimai wake ndokubva adaidza nharaunda yese ikauya tikaenda pamunda ipapo pamunda wasabhuku parugara Mutoo yeye. Tasvika ipapo takatsanangura zviripo zvanga zvichiitika. Mutoo akatsanangurawo zvanga zvichiitika. Asi apedza kutsanangura sabhuku akachizoti kutonga kwaakaita nenharaunda yanga iripo, iwewe Mutoo hauna kodzero yekuti utonge migano kana kunetse vanhu vagara varipo, nekuti makore uri kutaura vakasogara akagara mai vake kuma80s. Sabhuku wakati hazvichakwanisi kuti iwe uite pressure nevanhu vagara varipo. Ini ndakaitawo sabhuku ndasvika kuma20 years ndiri sabhuku. Sara kwandirizivi anombodzwa nezvako. Plus munda uno ndewangu. Uye vanhu vakagara pandobva abvunza vanhu vakagara panapa kubva kuma80s kusvika ini ndazorima vanhu vangani. Nharaunda ikaona vanhu vaisvika kuma6. Vanhu vaitize shoko, moitize matiro, munyopo wekutoshanda, vanhu vechienda. Saka sabhuku wakazosvika pakuti iwewe haugoni kuti urwisane nenyaya dzemigano nevanhu avo. Nekuti wakatoiswa nemadzibaba angu panzvimbo iyoyo. Saka zvendakuchita ndezvekuti iwewe wauya pamunda pangu. Inini ndakasimuka panapa. Munda wangu ndakaona munda uri nani. Nekuti munda uri panapa ndakaona kuti mudiki. Saka ini kumunda wangu ndakaona uri nani. Saka zvendakuchita ndezvekuti iwewe chiita sei chigara pamunda iwoyo. Uchirege kunetsana nevanhu vari pano nemigano iri pano. Shuwa sabhuku akape migano kasimuka. Tese tikaona migano iripo. Sabhuku akatipa tikagutsikana. Tagutsikana kudaro shuwa takagara kwegore kana makore mairi. That was 2022. Now 2024 gore rapera. Sabhuku gwiri ndokubva ashaika. Sabhuku ashaika hakuna kutora 3 days. Takaona Mutoo atosvika kumba kwangu. Wakatanga kuenda kumunda kwangu. Ndokubva aona vanhu vanga variko kumunda ndokubva atanga makurima pasipo madarika mugano. Awakateerwa tinodarika mugano. Mugano watakaudzwa nemuridzi wemunda hatina kutombosvika. Ndokubva aita speed kwekumba kwangu. Akasvika ari kupota nenyaya yemunda. Makatora minda yangu nasabhuku nevavakidzani vese makatora migano haisiyo. Akatanga kupopota kusvika vadzimai vangu vati Samutoo asi muri kufara nekufa kwasabhuku. Hai akaramba kupopota kuti hatode kuona masenzere muchaita ndikuzotora minda yangu yese. Ati no isusu tode kuona zvouchaita. Inini munda ndakapiwa nasabhuku. Ini ndinorima pamunda ndakapiwa nasabhuku. Saka wakapopota kudaro kusvika vadzimai vangu vati uri benzi remunhu haugoni wakatadza kukomplaina sabhuku aripo ukamira kusvika sabhuku afa. Saka une chokuita nekufa kwasabhuku. Saka wakazoti uri benzi. Mandituka chinchi ndokubva pamba. Vamwe vangu vese vakazoona kuti munhu aita sei aende kunopopota panext door. Takasangana tobva tati no ihama yedu ngatiende kumba kwake tinotaurirana. Shuwa takaenda pamba pake the following day tobva tasvika bambo chiri kunyanya kunetsa chinyi.
Zikanza nyamigano makandibiridzira pamigano. Alright, ngatiende pamugano pacho. Tione kuti wadarike mugano ndiani wakatemwa naSabhuku. Zikanza hapo mugano andiende ndokubvara mbari pamba pake. Saka ndo chimiro chetinacho changamire nedare. Kusvika isusu taona kuti kana munhu asina kutozwa Sabhuku wanga aripo Sabhuku akafa. Izvozvi pane mwana uripo tobva tangoona kuti wakagadzwa Sabhuku uyu baba asina kuzvikwa uyu haagoni kutongozika. Saka zvitorina ndezvekuti isusu tidini tiendewo kwamambo Mutasa. Taotesana Sabhuku kuti titakuende kwamambo Mutasa. Tiende kobatsirwa kuti togara sei nemunhu uyu nekuti even madzimai edu akutotya toende kumaminda, vana vedu vakutotya kuende kumaminda nekuda kwekutyisidzirwa nekuda kwenyaya yemunda. Ndofunga ndopendingambogumira changamire nedare. Pamusoro changamire nedare renyu ini ndonzi Sebastian Mutoo. Ndinofunga kuti munda uri kutaurwa uyu takapiwa, mai vangu vakapiwa natete vangu ava. That was 1985. Vapiwa munda uyu 1985. Ndofunga kuti mama vakazosheka 1989. Takagara pamba, vamwe vakatodzidza pamanunure, vamwe vakazopedzera paJombe. That was 1992. Zvadaro ava baba kuuya munyika yeWonde Valley, that was 1997. Ava baba ava mukoma vacho ava kuuya pavakagara pavakabvisa mai Nyatwa, that was 1995. Uyu Kumaro William ndofunga kuti musha waakagara hausvika Kumaro. Musha uyu wakatsvagwa nehanzvadzi yangu mai Masaiti vakagara 83 nekuti area yatigere yakazara vanhu vekuvhumba nechikonzero chekuti vanhu vakabviswa kwaBrown vechinzi Masipata. Ndokunzwa kwakaita kuuya kwakaita vanhu pakaarea kanzvimbo kati vanhu havativaziva ndokumanende something. Tete vake uyu ndo vakazosumudzira demo vakazonofira kwachitora uye hatitomuzivo William Kumaro. Kubva vabvisana nambuya vake vakazvara baba vake havana musha muno, mai vake havana musha. Fine, zvamira sekudaro izvozvo ndofunga kuti inini ndakamboenda kutaura sezvo ndiri mwana mudiki. Pavaita nhondo isina nateta naSabhuku vauya kuno kwamambo Mutasa mumboti chakuratidzai. Vadaro izvozvo ndofunga kuti vakarowa Sabhuku. The very same Sabhuku ari kunzanzi izvo ndiye akazovapa. Vakazopanana mari varowa zvokurwa zvese. Sabhuku iye nyaya ikwa yapana padare. Yabva pana padare vaenda kunonzi kupi? Vaadyiwa pano vaenda kupi? That was 2009. Vaenda kwaDC kubva vaenda kwaikoti kwaRare kubva adyiwa. Vaadzoka paDC kwanzi uroti inini takaita zvokuti kutonga. Ndofunga kuti ndofunga ndiri problem yeshuka. Ndofunga takakufonerai tiri padare. Achazoti madhesa tichikumbura kuti togona kuwanawo here judgment ya 2009. Because takazonzi isusu tinopiwa extract judgment yedare. Saka ndizuri zvavari kutaura minde vari kutaura vakayaona gore ipipo ndawatisanangura kuti vakagara muWonde Valley ndezvekuti gore iri. Araba nitongwa. Makanga maita appeal. Decision yakaita appeal. Jadi sanangule. Ndakaita appeal ndakaita nyaya na Sabhuku. Pamusoro zvinoitwa William Kumaro Chagamirongo. Pamusoro ndabvunza. Makapiwa judgment naishe. Na uyu nekwa mambo. Inini against state. Usataure zvauri kudaba iwe kana kupindura zvandisina kubvunza. Pindura zvandikubvunza chete. Ndati makapiwa judgment kwamambo. Kwamambo takapiwa judgment. Muhama appeal against judgment yo. Kwa Major State. Ndova madini. Yakaitwa dismiss. Madaro vamadini. Ndadaro ndakaramba tichikontinya hedu kurima nipeta iri maSabhuku group ari mapaziro patango padabira. Ndati mapiwa judgment
court handiti wakaita appeal kwamajor street appeal was thrown out meaning kuti zvese zvawanga kuita concerning land iyo waifanira kutosiya wozvanga wadyiwa mira usandirakidze land yako ba ndikudai ende pandakabata ndati after wadyiwa wadini makasiya sabhuku akagara and kuyakaenda kwaikoti Auna kwa ikote. Auna uda appeal kwa ikote. Taona chongwa nene kuti ukanyemba chongwa chinozvo. Akaenda kwa ikote this guy. Wozi kana chinyemba ende pamusoro changamiri pamusoro makurukota. Ndofunga kuti imwe nyaya yakaita kuti vaite simba. Vakati isusu vanga vaina sabhuku hanzi mambo itheory. Saka isusu takuita practical. Vavauya uyo unofunga kuti vatesa zvidhina. Vatotanga kuti kuda kutovaka. Isusu pataenda kukoti petakazopera kuti mukaona kuti extract yepe takazopewa mai ndofa ndo maziso yataka kufonera ibva mata advisor pataya kuno kuti munogona unopiwa judgment bosi ava sabhuku akazofonerwa na clerk of court anonzi nduna zvikanzi woruse uri kuramba nejudgment yekwaterera yekwamambo neyekwani neyekuno koti chiti payekwamambo yacho ndofani mamwe imwe audio yacho iri panapa yaitoramba nayo judgment iyoyo fine zvadare izvozvo saka uyu akutaura kuti haana kuenda kuhigh court akaenda kuhigh court aenda kuhigh court munhu wacho izvezvo akatisa zvitino vari kuchandisa simba ende imwe nyaya vari kutongera kutora kuti vari kublema inini panyaya maelections a2023 handisiri ndakaita kuti isusu inini amezanupf member handisiri ndakaita kuti inini tidzore mapoints maitira vanga vakaita because uyu avaiclaima kuti for the past 15 years ZANU-PF zvechokwadika yaidyiwa pamanunure haina kuita moga saka ndo problem yavainayo asi ndozvavari kusenzesa kuhaikoti handina kuenda akaenda kuhaikoti ainge ari akasara ini handisiri mukomana mukuru ini haana kuenda kuhaikoti no uri mundewere ndakabarirwa kuno ndati uri mundewere here mundewere dzinza ndeyokumundewere ndati uri mundewere here ndiri mundewere manyika shanga ndiri mundewere unengogara mumanyika pati mundewere ndiri mundewere ini ndikana matebhele ndimusvina ini whether nanjanda ndanenesikize chipikwa ndamusvina iwe kana waya kuno kuri mundewere here sandikutaura doesn't change kuti uri mundewere kana kuti zokuti wagara kuno kuti azova mumanyika usi manyika uri mundewere here right zvekuti mukoma wako ndiye akaenda kuhaikoti kana kuti iwe ndiwe wakaenda kuhaikoti hazvina kana basa as long as mukoma wako akaenda kuhaikoti for the same piece of land hazvina difference kana mukoma wako akaenda kuhaikoti for the same piece of land and zvakanzi what was the decision pamusoro haina kuenda kuhaikoti yakaenda kuna mukoma wangu inini wakaenda ndio wakanga warisara pawana munda wedu takawana 1980 takatoberekerwa kuno saka zviri kutaurwa neava zvekuti handizvo ini ndakaberekerwa muno ndakaberekwa 1982 magwiriri masabhugwiriri baba wangu inini wakauya munomu 1980 to 81 izvo zvese handinei nazvo ivi zvese zvaurundipezvo handinei nazvo dai because this is certificate of authority guy certificate of authority guy yekuti kana waenda kuhaikoti kababa wako afa and you go kuhaikoti kaupiwa certificate of authority yekuti kana unoda kuclaima anything chachiti chababa wako insurance pension chii zvese this is the certificate that you use saka hainei inini pamukoti no inini yandiura shamwari inyaya yamakaendera kuhaikoti appeal yamakaendera kuhaikoti yeland haina kuitwa appeal nyaya iyi haina kuitwa appeal so kana isina kuitwa appeal what does it mean right ndati kana isina kuita appeal zvinorewei ndosaka takaiwisiya iri mumaoko masa saka zvidhina zvako zviri kuitei panzvimbo zvidhina zvangu hazvisiri munda macho ndo pandinoda kutsitsanangura ini uyo taura kuti zvidhina zvako zviri munda macho ari kunyeba
ari kunyepa Eh. iwewo iko haikoti wasikunyepa handisi kunyepa uzvako chiti mukoma waunotidza ndati mukoma wakaenda kupepa renda kuratidzai iyi so waitangisa kupa reauthority ndinoenda richitaura nyaya lendi what is the purpose kuti uchitaure nyaya kuti mukoma wako wakaenda kuchi ndiro iri riri kuti rangu ini against just ribiri ava vari kunyepa baba regai ndine pepa iri kana ndakaita ndakatanga muna 2008 ndo pandakamhangarirana nasabhuku ndo bepa randakamhangara palendi yakanga kwete personal land yevabereki wedu yese yanga iri extension kanga kari kamunda kadiki ndo ine judgment iyo ndakahwina ava wakanga vari witness mamawa yasabhuku gwiri saka sabhuku vari witness yepiece of land that yasabhuku gwiri iyoyo dare rekwa chief pekutanga rakandipa munda ikabuda judgment iyi ukwese uri kutsvaga hako kwandinoina kumba zviuda ziva pakagumira nyaya padare ekugumisira nyaya yakagumira padare peyakagumira nyaya iyi yakagumira pekuti sabhuku gwiriri wairima pavo vachibhurirana nani naKhumalo handizobata akaziva ainge nyaya ndiani adare rekugumisira dare rekugumisira hatina kuti mhangarirana piece of land pindura zvishuku wakanyiwa ngenyaya ndiani ichauti ndiwe ndinhingi chete zvandinoda kuedza kutsanangura changamiri ndoda kutsanangura kuti nyaya iri kubatanidzwa kuti mujudgment haisiri yemunda wese uibo iwe shamwari ngarizvisa mukamapika nyaya munhu ngataure ndozwanana zvinosapikisezvo tiri kubvunza ba tikuda kupindurwa tati dare rekugumisira renyaya yenyu iyi rakati mbiri chiri chebvunzo ini pamunda ipapa handisi kurima paari pana awa pamusoro regai garava basi it is the same thing chutaura namangwana anditi uramba uri producer yewo letter of authority anditi but letter of authority does not override a court judgment tsaura nyaya tati a letter of authority does not override the court judgment because the letter of authority is not a court decision. Teacher said izvo zvandokutaura ndiri kuti inini tiritese apo ndiri kupanzwisisa changamiro hausi kuteerera nyaya ine midaviri yakasiyana izwa imira mambo mira munda womutaura nezvaundo ndomumwe chete iwoyo zvoti mugano utoripa kwamakuwa makuwa avo unofunga kuti uyu haana chaanogona kusanangura ndodai kuri kutaura tinoti mubva ndiripo nekuti uyu aigara kuchipingo nagogo vake munda hausi wavo takada kuti iye ndaachisanangura pamberi penyu changamire kuti gore ra1980 raari kupupura kwakakwene vanhu here ikoko kwetiri kugara munhu akatsvagira vanhu vazhinji veikoko iye hanzvadzi yavo varidzi vemunda avo ndende makura ekwaterera makura ekwaterera changamiri saka 1980 wari kuti baba wake vakagara munomwa ndoada kuti akazambure nekuti 1980 baba wake vanga vachisenza vanga vachitosenzawo zvavo tete bvawasvisagira muchaona muna mai saka handizivi kuti mastatements ari kutaura kuti 1980 atikochitaura date nemwedzi alright chizwa andikazoenduta nyaya ndikuza kutaura ndeyekuti mapapers ari panapa and if they are not talking about one piece of land, the same piece of land, and then it means to find a window because so I would be paragraph from Mambo Tasangari Pumi in the judgment they got in favor yani the applicant
yange iri wrong ndozvamutoa aiwa keti saka tikuti ndosaka ndati kana isiri wrong then is binding nokuti kukoti pamusoro chakapakanga vatoti isusu kupesa mapepo mirai ndiri kuti inini kana judgment yakapiwa handiti kana isiri kuti judgment yakapiwa panzvimbo isiriyo handiti it means kuti kana judgment yakapiwa iriyo nzvimbo iri correct handiti so it means judgment yakapiwa is binding handiti haikwanisi kuchinjwa ukata go against the judgment yakapiwa iyi handiti unokwanisa kupinda mujeri saka ini chanada kuti ndiverify handiti since maisa issue yekuti uyu ari kuti hapasipo imi muti ndipopo ndakuda inspection handiti saka wakomana endaipo Wednesday dzikai ikoko for the main purpose yekuona kuti nzvimbo yemukutaura iyi ndiyo same nzvimbo imwe chete here yamutaura nezvayo handiti kana isiri then totangira ipapo kana iriyo then toita sei topa decision so we cannot proceed nenyaya kana tisuzwa kuti nzvimbo yemukutaura ndiyo imwe chete here kana uya aiwa no hazvina kana no hazvichadi kumutaura bai ndakutuma wangu inini kuti wachinoone kuti imi muri tu ari kunyepa ndiani then you come back towira handizvo saka endai tosangana next court date next that's Wednesday, Saturday. Yes, Saturday. Because we're going to do the Wednesday inspection in local. Where would the decision? Yes. Right. Like next. Like sorry.